Mudzimai wenyu wechitatu kushaya muhongo. Alright. But the first wife yangu yakashayika 2012 after a short illness, wakata miscarriage 7 months, then she passed away. Then the second wife wakata car accident muna 2023 pamunia pana, then obashayika passport. So this one is the third wife, of which by now in my mind I'm no longer settled. Yeah, chocolate. Things are not moving well. I don't know if it is ancestral spirits or somewhere. I don't even know. Kana mai guru wadimpera ape wakandoita accident pamparusa paandofika passport kusvika ipapo nzimbe chaidzo dziripo nemutoro yakanosaya zvakandosungwa hapana kamuto wakavhozhoka asi vanhu vakandofa. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndo pakabva kuno vaatanga kutowaka kuno. Mamai guru ave kuzoshaya. Ndo pakabva vatanga kutowaka imba yake vatowaka kuno. Uyu andiro kubasa vazonoshaikwa ariko ari murodhi ari kuenda kwara vaita accident vashaika. Okay. Saka mati muri humba itana makombe. Alright. Saka makombe mimba maionawo pamusha pachiti hapanawo here chamaimbodza zvafirwa kuti pane akambogara panapa akazoshaika, makambovapawo here information yekuti information zvemazuva zvinotaura ndana mama vatanga kutaura information taito matare mazhinji anoitika ikwana mukoma kwaniwandiri taindobatsirana but zviva zvinogondopera musi wacho kuti vana mai vakatauro vana mukoma varipo nana baba zvogondoti zvatotaurika zvandopera. Asi zvikutotaura kuti zvinhu zvinotariswa because kana iye wacho mukoma wacho ainogara ndoti inini hamufanira inini ndichakazondozvisungira patano aitombotaura kana vana mai vanozvipupa zvinotaura kuti ndichakazondozvisungira patambo vaitsamwiswa nei kudomubvunza kuti hauna meguru wako kudonyasa tobvunzisisa vazotodairika kutaura watonyara aishusha here mukoma wenyu zvikudaro zvekuti waishusha zvasikabuda but aindotaura kuti mufana wangu hauna meguru wako ndikondo kana ana mai chaiva totaura ndichakondozvikura ini nyaya yacho ndei mukoma hapana nyaya chafanira ine chironzo. Ndikubvunza yangu nekuti zvimwe zvakawanda zvataurwa tomboti isusu tiri vairi hapana vesa. Ndakubvunzai kuti mai guru wenyu akashaya chii chakavauraya pano munondudza kuti chii? Inini nyaso maonero ndakaita kuti ndinyaso kugutsikana kuti chakauraya chacho chii ndinoshona wezi pekutanga ndakafonwa ndakazi mushonga but pandakasvikawo ndibvunzawo wana zvataura ndisekuru ndapo tikazoenda naye moshari ndii ndakatobatsira kutoswatudza maoko atozi angaswatudzwe chichi handina kuona kana hwena. Makatowaswatudza? Ndii ndakatoswatudza wacho nomwe blaza ari musangano. Papa ine mapurisa? Mapurisa aripo atozi ngapinde mukasaswatudza mapurisa azomutora mukuronetseka maoko angu akabhenda ndikatoswatudza ndakatoswatudza mwe maoko blaza aswatudza mwe maoko handina kuzwa kana hwena mushonga kana kuti pakazvimba kana pakadini handina zvandori ndozvanga andoita. Mambototariswa pamubhedha muchitsvaga mumba isati tinopinda pa isu takazoenda nemutumbi moshari saka moshari hamupindi neblanketi akazopisa blanketi vaisa pachitray muswatudze mugase musoro tisakatogadzisa wacho asi hapana pandakamboona kuti pane zvirwaridzo takafanira. Alright, ndoziva hangu kuti hamuna kana kundipindura mubvunzo wandabvunza. Ngatitiri tega mukabvunza inini mukandibvunza mukati sekuru wako akashaya sei ndoti wakaita tsaona nebhazi. Inini according nemafungiro angu inini ndakandoti zvinogona zvine chiwani mukati ndo mafungiro ndakazozviita ndakubatanidzawo mushumo wangu ndazobva moshari but pekutanga ndandoti gari pamwe ndizvo pamwe andomwawo zvinondomwiwa zvisinganhuwi asi ndazobvawo ku ndakati inogona zvane chiwani mukati kuti pane zvazondoitika usiku anotekwa advantage yekupotedzana kwawaita zvandodini zvazvandoitika. Mukurambire postmortem
vanhu vakura zvechiwanhu mai ina handisi kuti postmortem handisi kuti irurambo but ndizvo zvechiwanhu zvinokuonesa postmortem ndekuka amazoti hapana chinhu chakadya zveusiku hazvibudi postmortem zveusiku hazvibudi postmortem kana ii mhepo chaiyo haibudi postmortem asi inobuda nekufambirwa saka muchafambira henyu kusazoziva hangu because izvozvizvi hapana ana mukoma varipo hapana ana baba vati vasvika kuti vachazvitorawo sei ukazwa vazhinji vacho isusu toenda kwamaranga saka handizoziva vanozvitora sei ba asi kufambirwa chaiwo chaiwo ndo zvandiri kuona zvinodini zvinonge zvinobuda picture yakanaka because kana mai guru wadi mberi apa wakandoita accident pamuparusapo vaandofira paspoti kusvika ipapo nzimbe chaidzo dzadziripo nemutoro yakandosaya zvakandosungwa hapana kamutoro wakavhozhoka asi vanhu vakandofa saka zvinhu zvingotonesa makambowana nguva yekutaura namukoma wenyu zvino takambotaura ikungobvunza kuti chii chakaitika akatsanangura ari kuti akakuudzai kuti chii zvakandondudza ndo zvakandovakataura futi ndimama vachiti inini ndandoenda kwai ndandatora off yemazuva kunga 1 week here saka anga atine 2 days saka zvanati 2 days ndakasunga tsanga idzi ndasunga tsanga idzi ndikuti ndikaititumidzire bhururu waka risina erenzi kuti afana udini kubaya tsanga idzi dzodzo iwo anorongwa kuendokanya zvitina zvavo zvangaenda kukanya wakambokanya futi pangari palivhiwa vanhu vasiya saka vanoronga kuti tsanga dziri kubayiwa ini peso kana zvitina zvangu saka kwai ndasunga tsanga maigura kwavo vabvunza kuti saka imimi panapa imimi ndo pato paloji here makutosunga tsanga makuisa kumba kwenyu saka inini hanokwanisa kudini kumudayira ndararama ndakatonyarara vatatangototaudzana paya takutotaudzana vatotora foni yangu atora foni mwana tino ari CDB vatobuda abuda vamhanya kwana mai vataura zvakataura iye izvo zvakataura zvacho ati ndakazoudzwa because iye anga asipo iye akapandobudawo iye ati ndakazoudzwa kuti akasvika aitaura kuti wana mai vadini nababa wakana asi mai atora foni tino ari CDB saka after that ndakandaenda kumba kwana bon mike wakati anini ndaudi ndakurara hangu because haini zvekutata handisuda wakatopinda kwadini warara warara kwai akazobva iye akazoti akadzika vasvika vaona mai vaoneka vadzoka makusenda kuchiti regai ndigadzirire mwana kuti tonoti agadzirire mwana wechikoro kuti adini aenda pamwe hasha dzadini dzadzikira kwai ndopinda kasvika naona munhu adini munhu afa ndopinda akadzoka kana mai andadaidza namai mai uye mune zvadini zvaitika panapa ndo matauro auri wakaita maita basa zana kuti ndinetwa Timothy Nyarango ndakazvarwa musi wa 24 May 1968 and I'm now 57 years ndakati dambudziko rakasangana naro takanga tindori pamba nemudzimai on Sunday ndabva kubhora saka ndakatosvika kwakutopiwa mvura yekuwasha kwakugeza mudzimai ndotopewa chikafu ndodya saka zvakadaro mudzimai inini ndinoita zvekubaya makonde saka ndakanga ndakuda kutoti ndine tsanga dzangu dzanga ndakasunga kahobho koda kudzisa kubasa kuti dzinobayiwa makonde saka mudzimai otondibvunza paya kuti baba zvamasunga tsanga muda kuenda nadzo kuEastern Highlands ndikati hongu ingani makati do mauya kuweekend here for a week saka muda kuita sei kuti mudzokere ndati aiwa amba nangu ndo anozokwanisa kutaura hangu naiva vanatonyarara hangu semunhu angandojoka hake nemumwe wake ndatotora foni yangu abati saka iwe uri kuiginawa nyaya ndokukutaurira wautondida benzi vandibvutira foni ndimomene pakandibvutira foni handina kutaura ndobva mwana bye tino ndibva abuda pamanya kunabva mudining kupinda mubedroom ine vanatotowa ndatopedza kudya sadza ndikati mudzimai wangu apa adomutsa noise vanatosimuka pandaenda kwana mai ndisikaona mai vanosvika ndatovata ikoko ndarara ikoko iye vakazouya vasvika mwana akandovharawo do akadzika kwamuchembere asvika kuna muchembere ndikotaura kuti gogo mama
atukana na daddy asi abva atora phone then mwana pakatosvika mama abva atuka daddy bvabvutira daddy phone saka daddy abva abuda bvaangoenda daddy aenda ku saka iye achingwangu abva atosvika kwana mama otobvunzana mama mwana unasara mini chingeta mwana sara chingeta mwana sara mini chingeta mwana ndakwenda kubva kwedu chaita sei murora mwana wenyu asingatsanga kuenda nadzo peace and silence saka inini panapa achandoni semunhu ndo pakabva angobuda kwakuchipira kumba kwake ini pandanga ndakatora kumba kwa mama kune baba na mai vangu vatatu baba mwanga nemadzimai vatatu saka ndatora number 3 kumba ya mama ndiko ndakatoata iko ndima kusene mukadzi wangu ndofunga kuti hasha dzake dzadere saka ndakaona chinga ndidzoke kumba pandakatodzoka kumba ndipo ndakasvika ndavhura dhoo rangu repadining ndonapinda mubedroom ndiro makara wata pambeda ndofa nditi kuyo naye maitino kuzunguza kudai ndona munhu atotonera ndotobula na mai kona mama wala mama uya mune zviko chi uroro yenyu ndizvo ndasangana nazvo kudoti dai so kudoti tishakuti pambeda pacho pane here something chaya vamwe mishonga here whatsoever akuchaga akuwana chiyo ndopatakazobudawo kwakuenda kumapurisa kuripota kesi yedu ndo vatanga kufuma vamwe chete nemapurisa saka hapana pauda kutoita postmortem kuti paoneka kuti chii chakaita hongu bosi wano mapurisa maCID nyanga vanga varipo then mazitrapi ekuda vanga varipo wakatarira kubva kutsoka kusvika kumusoro tena at the back everything all the private parts things were okay hapana chivo chitotare chakademejeka kana kuti wakadzipwa kana kuti wakadii vanga pasina saka wakazongoti isusu taona nema naked eyes edu pari pane zvinhu zvatisingaoni zvimwe zvakuda kuonekwa nadhokta saka wakati nyaya inofanira kuti ende kupostmortem ndobata svika pashika mucheko aiwa nematambudziko zvinovimba zvinoita but pane pandandichimbotaura nevamwe vanga vachiti uyu mudzimai wenyu wechitatu kushaya hongu ndizo chaizvo but first wife yangu yakashayika 2012 after a short illness wakata miscarriage 7 months then she passed away then the second wife wakata car accident muna 2023 pamunia panapa then obva ashayika pasport saka this one is the third wife of which by now in my mind I'm no longer settled. Chokwadi. Things are not moving well. I don't know if it is ancestral spirits or somewhere. I don't even know. Hapana zvinoda kuti munyaradzwe tichitenda kuti munowana kunyaradzwa naMwari panguva yakaoma kudai. Handiti ko vana vari kuzvitora sei panguva yakadai vana vakasei dambudziko riripo ngerekuti vana vangu izvezvi ndinai vashaya nhasi andisira vana vaviri one wacho ane 3 years the first one yacho ane 6 years so by now I'm now stranded. Uyo akaita accident necar accident wanisira one baby girl wacho wakandosoka ndine one boy arikuta form 3 musikana apa form 3 vamwe our 2 hour at least they are now old now over 15 years they are now 10 16 17 but this young so wanda kuona kuti it's a big problem for me. I don't know how we made it through after that hama dzemudzimai hadzisi kumbokupai nguva yakaoma here neshiti kwechi hama dzemudzimai dzamidziwa wakandisingira kudai saka pari zvino tasvika pachikamu chekuti wazokwanisa kumbotsunura kuti mwana wavo akwanise kubuda mumusha togadzira nyaya dzemapenyu. Okay, pamwe kuzosungira play vanga vachiti wakanga usina saka iwe tanga saka vanotibhadharisawo mari dzavo dzemafaini wabva wazotaura zvawataura vakandiisa mari dzakabvisa saka for the moment tasvika paextend yekuti takataka kuti bhodhi yedu kukomba saka bhodhi yakuenda kumoto we are expecting tomorrow bhodhi yedu
ngembeni yozokera by Wednesday. By Thursday then nditagere Alright. Musechina. Alright. Tinotenda tinange tiri pano tichinyaradza. Zvinoita basa rako.